Zimbabwe ndiba chivhiti health chivhiti chakasai chivhiti chekuingira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika matimu mana ose enyika yeZimbabwe. So guys, don't mind anything mashowers zvirikuitika panze apo because kuri kunaya but ndaona kuti handingagara ndisina kukudza nyaya iyi iri kuitika iyo nyaya yenaiza boom yekuti naiza boom yakasungwa nezuro ichitiraya kushuta skit ichitiraya kubika machikichori. So guys, before sana kwanza umbo wandinawo ndangotanga nasimusa takasvika pana pamuzuva nanhasi ndovati guys, don't forget to subscribe. Uyezve napachinge pane timu yangu kuna ma-artificial loan vanogadzira ma-artificial loan kumaisa pamba kumaisa pai kumafunction kumachinga vasati kubata timu yangu pascreen apa ine maprize ari reasonable maprize anoita right. Ndichiyesvika guys, ndakatanga kuona vanhu vakaungana before mukuona video iyi. So pane munzvimbo yakachipwanya kuSt Mary's kuchitungwiza then polisi saumana pavabudisa zvinhu zvavo zvavakaburitsa makamera polisi yakabvira no makutitora chichichichichichi ndomari kwakaitwa wanhu saka akabatwa handinaiza bomb director then imwe timu yese yakada kuda kubvunza kuti wagwani nadhimba angada kubvunza kuti chii chikuitika mhosva mukomana ndechi vose pakapatirwa foni matonga chifoni yechikomana adatira kunzwisa nyaya chaichaichaio then polisi ndombe yakabva vasunga vese vari 2 vanhu vatakakutera vachida kuti daidzira zvavaida dhimba chichinaiza bumu chichichichichichi then pane vhidhio ndakuratidza futi vazere vasvika papolisi nova iro hoyo ya vari kutidzinga kwese vari kungotidzinga tinoda kungoti mukoma Naiza namukoma Dhimba vabude mukati but vari kutidzinga. Andei hakuna chisingaperi shamari. Ya vari kungoti taita rafu muyaya but mapanza ari kungomira nesu. Mapanza ari kungomira nesu. Zvina basa jeri rakavakirwa vanhu pakupedzisira. Asida kuchakurwa nemaoko kana. Aripo padeni. Zimbabwe watuka munhu wachadzi
mapanzi isatiteera kubva ku mapanzi atiteera kubva tori pasiyei izvezvizvi tandiri pamanyama Right, ndikuwa guys mazvona maane picture yekuti ndisipakisa vatana zvisina umbondo masungirwo akaitwa nemabatirwo akaita saka nyaya yanga ingoti vakomana nezvavaitawo polisi bvayasvikawo inoda polisi emusabunyoma sometimes inogona kusvika ndikukusunga nyaya inozotaurwa kai kumberi saka nyaya yakazotaurwa kumberi yataurwa kumberi ndokusunungurwa kwakazati kwabhatira mafaini wakazotsanangurwa mabinda anangaita kuti mhosva yavo yavaite ipapo sometimes police but anyway, thanks guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to check out the Facebook page yedu at the DJ Spark Zim Reality ITV guys. You want to subscribe or you want to follow, I mean, was the page no poster ko zvakasakwanisa kuwana kuno kuYouTube saka chigai kuti wakafollow after Facebook page yedu at the DJ Spark Zim Reality ITV so live attention ko thank you guys. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.